abachasina plate ziburuka atiza hey atiza babayo ndichikutambira zvekare pano paHatirari 263 pano panchange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe ndofunga matanga kuona short clip video rada kuisira mupurisa azorova marathon wori munyika yedu yeZimbabwe ukuramba kupera. Mupurisa uyuyu mupurisa iye anga ari parodi abata mota zvikanzi mota yako yasungwa. Pati mota yako yasungwa abva apinda mukati memota. Apinda mota yaGiant ndo parabva ratanga kubuda richiti aiwa ndaburuke munhu uyu ari kupindirei mota abuda ari marathon. Ichireva kuti mota iyi yanga isina kusungwa. Sekuziva kwamunozviita maupdates panapa tunoenda kuti kamabatanidza tunoitira kuti muwane manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Anenge akati wandei pasame video. Saka watanga kuona short clip revideo remupurisa. Wori wopedzwa seiko munyika yedu yeZimbabwe mapurisa eZRP amwe ari kuita izvizvi. Ndatitaure zvatinofunga mucomment section. Subscribe mahara otena on the notification bell uyezve likes enyu akatikoshera zvikuru. Next update dakupinda panyaya ndirwadza nyaya ikurwadza Zimbabwe yese. Pane mukadzi iye ane 25 years anga anoshedzwa nestere kuti Blessing Chiromonyo. Blessing Chiromonyo mukadzi iye anogara kumasvingo. Mukadzi uyu akanetsana nemurume wake. After anetsana nemurume wake akatora vana vake 2, one ane 3 years, one anga aine 7 years. Avatora akatanga avakanda munonzi muwater canal. Kune vasingazive water canal munofamba nemvura, chidrain chinge chakadzika, munofamba nemvura ichiyerera. Ndoma akavakanda. After avakanda vese vari 2, iye akabva ajambirawo imomo. Ajambira imomo iye haana kufa, vana vake vese 2 vakafa. Tora kunoku akasungwa ari mumaoko emapurisa. Nechikonzero cheiko chekuti anga anetsana nemurume wake ndo zvakamutuma pfungwa yekuti auraye vana vake vese. Zvinorwadza zvinosirisa chingoti chimpiswi nevana vechidiki ngavazorore murugare. Tingesina tarisiro izvi tingesingazvifungire kuti amai ava ndo zvavachafunga. Vamwe vakadzi chiko mweyai wakupindai unokutumai kuita mabasa asatani. Ndatitaure zvatinofunga mucomment section. Next update dakubata nyaya yaWingy D. Chakanaka mukaka urungwe munyu. Wingy D azviita futi vanhu vakavarairwa. Wingy D ari kubatsira kune vaya vakaremara. Vanenge vasina maoko kana makumbo ari kuvapa maoko ekuisira ekuti anenge achishanda nemakumbo acho. Zvinofadza chakanaka mukaka urungwe munyu chingoti kuna Wingy D ngarambe aine mweya wainawo wekubatsira vanhu. Zvandoda kuita da kusiya muchiona ka short clip video remurume umwe atopiwa horoko achitenda kuti vaWingy D tinokutendai nechirongwa chenyu chamatanga. Ini saHatirari mabasa aya ndinomafarira seriri kuitwa naWingy D rekubatsira vamwe vanhu. Ndatimboonei ka short clip. Maita basa waWingy D nevigilance nezvamatiitira kuti pamaoko. Next update akubata nyaya yaitika kuMozambique. Ndafunga vazhinji vanozoshamisika uchiti Hatirari title yako kana headline yako haisikuenderana nenyaya. Zvinenge zvichienderana asi maupdates panapa inyaya yekuti tinomabatanidza. Nyaya yekuMozambique inyaya murume abatwa aine musoro wemunhu muplastic bag. Ene murume uyu paabatwa nemusoro wemunhu wanga uri muplastic bag anga achiti ndoda kunoromba nawo. Ndo mutauro wazvita. Kune vari kuda kuona musoro wemukadzi uyuyu atiposte pano paYouTube zvakaita seizvozvo. Inyaya yaitika kuMozambique. Asi zvarwadza vanhu veruzhinji, vana veZimbabwe, vanhu vatema kuti vanhu vari kupindwa nemweya wakaita seiko. Nguva ino yatiri 2025 tikureceiva macases anorwadza vadikani. Namba dzangu ndo dzamuri kuona pa screen apo kune varada kuona musoro wemukadzi uyu. Vanhu havachatye, vanhu vasina matyira, munhu kudemburwa unge huku, mabasa ekuromba ese anovatuma izvozvo. Uyai ku WhatsApp kune varada kuona pic remukadzi uyu ademburwa musoro. Zvinorwadza zvinosiririsa. Ndati-share this video kwahama neshamwari. Next update ndoda kubata
nyaya yevidhiyo iri kutendera mastreets esocial media. Malandlord muri kugarisana seiko nemaloja enyu? Kunzi uri loja azvireve kuti wamuranda, zvinoreva kuti hauna asi urape kubatsirikana. Ukama yawo yamunenge muchiumba paya panouya munhu achida kuloja pamba pako, nekuti anokupa mari yerent asi kugara mahara, anokuti chibatawo apa panopera kupera kwemwedzi. Kana iwe kuenda futi uchinobira munhu zvinorevei? Musikana uyu anga achitaura kuti ndaisa acid mustay soft. After aisa acid mustay soft, landlord vasvika vakaiba. Pavaiba vabva vaisa muhembe, hembe dzese dzakabvaruka. Iye abvaisirwa message zvichinzi hatichakwanisa kugarisana nekuda kwezvawaita, hembe dzalandlord dzese dzadambuka. Zvisinei, ndokumburoto zvatofika mukome section pamusoro penyaya ida kukuisirai vhidhiyo rachona achitaura kuti inini urongwa hwake huri papi. Ivhidhiyo iri kutotendera mastreets esocial media zvaizvezvi, asi inini kuona kwandazvita ndokugona mbavha. Unobirei zvisiri zvako? Kokukumbira, anokumbira, anopiwa, anogogodza, anozarurirwa. Zvekuba izvo zvabva kupi? Naive landlord. Ndationei this video. Inisa hatirari ndaenda. Tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Ina handina dambudziko nekugasana nevanhu, vanhu ndova nedambudziko nekugasana nevamwe. This is what I did. Ndasendera message makuseni and I didn't reply, and I'm not going to reply. Tutozoenda tunonosangana face to face. Ndaisa acid mustay soft yangu, like cause ndogara nchibirwa zvinhu zvangu like all the time, but ndongonyarara. I keep quiet. Dobirwa, and now I decided to put acid in my stay soft just cause it's stay soft yangu. Ndaisa acid ndasiya, and vakusara kushandisa, and now they're sending this message. I think muto noti message yasendwa ma11. Vakundiudza kuti tatadza kugarisana. I think mufana utsvaga penyo what? Like inini ndindatadza kugarisana nemi, rega unoti mimi ndimi kutadza kugarisana nini? Ndikutodedzera nyangu wakazvinzwa antombonakana basa nazvo. Antombona basa nazvo. Da kutoti ndizive kuti ukutadza kugarisana neni, kana kuti ndikutadza